tofana mwadi Mrika chi? Okay. Saka mamu chida chi mkosh. Isaipa WhatsApp zvamuruda kutaura zvashuntiverengi. All right. Kaweda nasi kakajamuka. Morning guys. Mangwanani. Good morning guys. Morning. Nasi kwakajamuka. Weather nasi iri kuita kupenga chaiko. Morning, mamuka say. Morning. Manyai. Marara say. Marara ere, guys, you good? You are okay? Morning, fam. How are you guys doing? We kawedza kanotoda munhu pasaida. Kawedza kari kuda ari munhu chaiye. Can you guys hear me? Let me know if you can hear me, okay? Hurry. Mazono, I'm trying to keep a natural look, so, you know. I'm trying to keep a natural look. I'm trying to keep my hair. So don't mind my afro. I'm trying to have an afro, but zvikakwidza ndichageza. Mamuka say, you guys, hope you're good. I hope you're okay. I hope you are fine. I hope you are well. Thanks for the stars. I'm seeing stars are just deniering. Oh my goodness. I thank you, all the star senders. Thank you so much. I appreciate love. Nyari. All these people who are sending stars. I appreciate you. Murise, how are you guys doing? Okay, we are just going to go straight into it because Mazuano, I am very, very busy. I am extremely busy. Saka, I'm not going to come and waste your time and waste my time as well because so in the morning, I think since yesterday, vanhu nangandichifonerwa nevanhu kunganopenga, are you okay? Are you safe? Are you what? There's rumors that you have been kicked out. There are bloggers who are spreading this, are saying madzingwa omo vanhu vakati ametiti kana madzingwa uyai kumba kwangu. Seriously, if I can build a 16 rooms house, 16 roomed, if I can own another house kuma location yekurentesa zvangu kuti maroja, if I can own land and I am building an orphanage, ndozodzingwa pamba manje, ndozoroja pamusoro pezvandinoona ko kana ndadzingwa kandinongoenda kwandiri kune imba yangu nai guys. Why do you like following false rumors, false stories? What did I tell you? What did I tell you about coming with your fake rumors to me? I told you now I don't have time to be shouting and making noise. I told you. You want to test my temper kuti tuda kuona kuti vari papi nemudu. No, I told you I'm not going to pay attention. You know what I'm going to do to these people? Mugandiwana, like this kind of bullying that people do, like this blogger who was saying if that blogger does not prove to people that my kids were raped, honestly speaking, someone will go to jail. Izvi ndozvakataura kuti nyaya yecyberbullying nekutaura nhema is bad. Mukazotiona taenda kumapurisa takusungisa vanhu, musagumbuke because ndopa zvinobvira, because simba rekurwa chairo hatichisina. The power, that strength is gone.
These days I'm focusing on my family, I'm focusing on my children, I'm focusing on my house, I'm focusing on my projects, I'm focusing on my forthcoming baby, I'm focusing on a lot of things, and I don't need the stress. So mukaona takwenda kumapurisa musazoti maititi vakaipa nekuti mukaona munhu ane pfungwa 5 achienda pasocial media kunotaura kuti vana vemwe munhu vakarepwa asina evidence yakakwana. Ndo chinonzi chivindi handiti chakakura because kuda kuwana malove nemalikes. Upenyu hauchisiri malove nemalikes. Whilst you keep going uchitsvaga makuwa asina necessary, upenyu hwako hwakasunama kudai. So inguva yekutsvaga marino. If I can afford playing my rounds ema 10,000 marounds over 20 ndichikandirwa mari, munofunga kuti ndiri balance yekutadza kuvaka dzimba dzangu. If I can own a 16-roomed house, do you think I can not afford kuita imba? Zviro zvandiri kuita zvimwe zvinhu hazvimbodi kuuya uchisvika kubvunza kuti amaititi are you okay? Ndosaka vamwe venyu ndazokupinduraira hafu kuinbox kwangu. Don't be too concerned about me, be concerned about you. It is you who do not have a life, okay? It is you who is lacking. It is you who has got issues. Kumba kwako uri kumuka usina kudya. Indomuka ndichidya nemazai nebacon. Inini ndinomuka ndichidya mazai, bacon, tea. Ndinomuka ndichidya zvandinoda. Ndinopiwa 1.5 ndomuka ndipiwa 1.5 every Friday nemurume wondiudza kuti inini ndiri stupid zvekutadza kuita katumba kangu. Don't listen to rumors unnecessary. Mototanga kutondifonera kwenyu kuve concerned here, kuve concerned neni kubva maita care maititi. If you are not okay, you can who can afford to buy me a house and the forthcoming who can afford forthcoming because ndiri kunzi my twins mazuvano. Saka 2 + 2 inenge ya 4 mazuvano. Ndakunzi my twins ka kana mago ndi address munofanira nditi my twins 4th. Saka pamwanenge ari ma twins because kwedu uko kunozvarwa ma twins ka. My husband had a twin, you understand? Saka ndikuti forthcoming because vanogona kungoita makins. Are you concerned or you are looking for stories? Kwenye kuita care kufonera munhu akaita sena ari kuvaka imba 16 rooms kunondibvunza kuti kwanzi madzingwa. Just leave these people. Musiyane nenyaya yekuda kungotsvaga kuti amaititi vari kuti chimbondisiyai ndifokase, ndisiyei ndiite zvinhu zvangu, ndisiyei kana nyangwe zvikandi zvaita sei. Hapana munhu akamboya kuzondipa vanhu vandinototenda ava vanhu vanokanda masters. At least vanotoisa mari muaccount mangu ende ndinokutenda izvo kuti vanhu masters because last month chaiyo ndakatora $4,000 because of you. So I appreciate you. Over wanzwa mumwe munhu achiti ndoshaya pekugara 16 rooms. Grey homes haina kukudza kuti ndiri kuvaka 16 rooms. Hamusi kuona zimino rangu riri kukura iri kuti matwins. Zimino rangu riri kukura kudai hamusi kuona kuti matwins. My husband had a twin who passed away. Saka ndine chitofunga kuti kuda pamwe matwins imi moti nanga kundodzingwa nanouya ane magatsi ekudzinga mai maposa vano uno furufuru uno kunzi dzingwa inini chaiye kubuditswa. Ityai Mwari. Manzwa, if I can afford a 16 roomed with grey homes and paying cash, I am not owing to grey homes. I paid cash and the mariemba yangu ndikaipost up. You will still say, you will still talk. We are not yet to show off. Kuti zvenyu zvekuda kuya mtunda ndotadza kungoenda kumba kwangu. Marokesheni hamuzi ndine imba kumarokesheni yandinotorojesa ndiri rendroad antokolekta mari izvezvizvi. Moya mchibva kuti wadzingwa ndodzingirwei ndine dzimba. Ndodzingirwei ndichitadza kungoenda kumba kwangu chaiko kana ndadzingwa kandinongoenda kwangu chaiko kunoti inini. Asa hamusi kuzviziva. Munorwadziwa neupenyu wangu. If I'm building, now I'm building an orphanage. Maitsdiaries orphanage. Pana ari kundipa mari yekuvakira orphanage yevana. Ndoshaya pekugara ndichivakira maorphanage pekugara indisina pekugara. Don't listen to unnecessary rumors. Kana mazvoona sezvo kumusada kundifonera kunyembera kuchema zvisina basa mune muchindichemera munondiziva. Are you okay? Are you then you itsitsi kuda kunzwa maititini chaende godzingwa nezvandiri zvinezvi. Every Friday murume achibairira akafika 1.5. Ndondonzi ndazodzingwa every Friday. Apa ndotamba maraundi 20,000.
As I move to the rounds, get 20 and no kanda marry every month. As I move zi, ndoshaya kana pekuva kakatumba kangu. Kana ndakutaura moti ndinoshamsira ndidi zvekutaurisa ini. Mazano I'm not there to talk. I'm living my life to the full and I'm focusing. Because my twins are kudya mazano nezuro ndaikuudza kuti ndiri kuda nzungu dzakasangana neshwa hapana kana wana akandibatsira. Basa ndere kutera zvisina nebasa sekunze kuti mutsvage nzungu mundibatsire kuti utano husimbe matwins aya abude akasimba motsvaga zvekuti ndadzingwa ndimunondichengetere ndinovabereki malandlord anemba inoshura kubudiriro zvikanetsa anotonditora kuti mwanangu uya uko ende zvinenge zvichinetsa akuudza ndadzingwa landlord wacho madi kumuunza landlord madi kudeidza landlord auya apa ari kuclaima landlord ngaafone izvozvo ataura kuti uyu ndiye landlord wemba yamaititi ataure landlord wacho ari kutyirei kubuda pachena ari kutyirei nai ndipewo chitauro ndisvipe ndosaka mazana ndisida zvemalife nezvindiri kuita zvajunior panapa ndipewo chitiro ndipewo chitishu kosora Nakaita sei hamudi kuona munhu achizviitira zvinhu zvayo kunze kwokuti mumhanye mutsvage majuruku teki madzingu nenyaya yekutaura vana vangu mumwe munhu achafira muchitokisi nenyaya yevana iwe chitokisi chaicho guys mukandiona ndaenda kumapurisa musazouye muchindiataka handitika makaona ndasungisa munhu zvekuzoya muchiti aenda kunoripota adeidza ZANU-PF ndichananga pacentral wapo handitika makamaona munhu akataura kuti vana vangu vakarepwa I am not going to take it lightly muri kuzvinzwa I am not I won't take it lightly with munhu ataura zvekurepwa kwevana vangu handitika I won't take it lightly with you. Anditi mukamunzwa achiti vana vangu vakarepwa. Mukaona ndananga kumapurisa. Musazoti hey amaititi, hey vanosungisa vanhu makuita ZANU-PF nepaisiri. Ini ndaenda kunosungisa munhu. Ndichananga pacentral toda kuti atirakidze pakarepwa vana vangu. Atiudze pakataurwa nalandlord vangu. Landlord vacho vari kutaura ivavo akaunze vamira apa kuti ndini landlord vamaititi, ndini ndakataura zvakati. Anditika unhu hwenyu hwekuteedza zvisina nebasa rese kunze kwokuti mutsvage majuru tsubvu ndozvinhu zvamungadai muchindifonera amaititi muri kuda majuru here muri kuda tsubvu here muri kuda ishwa here idwe zvifeike ndu andivigira munhingiriki nechepaketi chenhingiriki chetsubvu anditi ndizvo zvinhu zvamunofanira kufokasa on kuti munhu ari kudyei munhu if you care about me focus on my health anditi mune shungu yekuti unoziva baba vaiva vekusweden vane shungu yekuti zvandakaitika pavari zviitike pandiri but it will not happen isa hatimbofe takadzokera kana kuti tazobva paipai tikutobva ipo paipai panguva yedu imba yapera tinopinda mu16 rooms yandii ndichiridza bhero kuti titi yes never I will never suffer in my life ende ndinobva ndakuda imba yapera pasina andidzinga nekuti landlord wacho hapana. For your own information, kana mchida kunyebera nenda taura na landlord muunze yapa landlord amire kuti ndini landlord wamaititi amire apa landlord ati ndini maititi avana kubhadhara rent ipi ndinomboziva kuti chi what is a rent yeah, I don't even know what is a rent what is a rent I don't know ndiudzei ndimi munobhadhara mama rent what is a rent ini chayakutadza bhadhara rent ndichitamba around 10,000 zvine sense zvamunotaura izvozvo zvine sense what is a rent what is a duty imika ityai mwari anyway ndauya zvangu pabasa pangu panapa munongozivawo isusu kana tauya toita zvebasa tangoti titaure
Anyway, chandawiro Maxine ngadai ndakararama zano ndikufarira kungosvipa svipa. Kana ndatobva ipapa patita kutotsvaga anobhadhara rendi chaiye achibhadhara rendi kwayo because paipai paWhite House kapa pangogarwa nevanhu vasina basa. Haizi imba yemhanga kaya inenge ichitogarwa nemunhu musvino anogona kumaintaina usmart hwamai. Handi mazvona ndo watiri takutotsvaga kana taku 16 rooms kuti tikuda anogara ipapo achichengeta pamba pakanaka pachichenezwa. Kwete zvinhu zvisina basa zvamunoswera. Anyway, back to work. That disgrace of a man, that woman, I'm going to definitely, I'll make this a police case about my kids. You can joke around, you can play around, anything else around me, but about my kids, ndonyaya inondi affect ayoyo zvakanyanya kudarika zvimwe zvese. Zvimwe zvese mungaite, but don't mess with my kids. And you mess with my kids, you better have proof about that. You mess with my kids, you better have evidence. Yekuti mwana wangu akarepiwa. Handitika toda kuti muzovitaura mukoti makanyatsomira utaiwa ini ndaitaura ndakaudzwa nekuti ndiri weguwa uchataura kuti guwa racho ndakariudzwa nani kukoti. And I am not joking about this. Musazondivenge. Handitika I am trying to focus. I am trying to concentrate. I am trying to be me. I am trying to be prayerful. But vari moda undidzosera mumashure. Anyway, we are getting to Father's Day. We are getting to Father's Day, Anditka. We are getting to Father's Day now, and we have a Father's promo. Azna uyu round racho ndakangonzwa kuti munenge mchizvikandira. Handiti munozviona. Round racho ndichingozvikandira saka chinonitasa kutenga ibachi. Round ndichingozvikandira zvangu. Ndichiti number 1 ndini, number 2 ndini, number 3 ndini. Notadza nei kuita bag. Hamusi kuona kuti brain dzenyu dzakadhakwa. Indine mutactic wekuita mari kudai. Hazi ndoiti takanzwa kuti round racho munenge mchingozvikandira saka unenge uchiti mari yacho iri kuenda kupi? Kana ndichitadza kuona properties, kana ndichitadza kuona houses, uchiti mari yacho iri kuenda kupi? Ndozvinoratidza kusakwana kwako. But anyway, we'll leave this one. Father's Day is around the corner, guys. Father's Day is here. And here at Glow Backup tukuti tane promotion. Vai vane dzimba kuda kuiswa ma boho solar system. Vane batteries anda kuchajwa solar ions tauya handiti tichitaura isusu tine promotion ye Father's Day because Father's Day is around the corner. Saka tida kuti tite walk through nemi zvatinazvo nhasi pano pa Glow Backup Services zvinhu zvadzikiswa because it's Father's Day. Iwewe mukore uno kuti ugare kumba kusina izvezvi unenge uchirotedza nyaya dzangu kumba kwenyu hakuna magetsi. Hauna kana mari yekutenga solar system irapo. Chimbofokasa nezvekumba kwako uregeze zvamaiti. Amaiti tivandori level riri kumberi zvokuti kuti uribata unoribata gore rinouya chaiko. Handitika let's just focus on what's important. So we are here at Glow Backup Services and tina boss vedu vari panapa. Boss vedu tinavo zuva ranhasi. Boss vangu ndototamba navo maraundi. Boss chimbovaudzai vana vakuti havasi kundiziva muri sei boss? Tinofara ndati ndimbotanga ndaadresa nyaya idzi dzisina maturo idzi tozotaura bosi. Panapa tine Father's Day yakatitarisa, mafans akatarisa. Taurai kuti ndezvipi zvamadzikisa because vanhu vari kuda kuziva zvadzikiswa nezvisina kuitira kuti vatengere ana baba tisurprise ana baba vedu kumamisha hakuna magetsi. Vanhu vakutedza makuwa iko nezvichando chasvika vanhu vasina magetsi. Ene ndiri kuziva kuti madzikisa masolar system. So walk us through kuitira kuti instead yekuteerera zveguwa vaite zvekutenga masolar system, vaite zvekutenga maion. Thank you, my titi. Magadi mafanza, my titi. Sanda taka kutaura. Titi mafanza azi. Tina ndiswita zvibita vanhu. Taka kugadzira. Naibo, koma nditengera utsuvu. Takutengera. Kwa mnondiudza. Saka muzodya tsuvu. Naiveduwe, onai. Ndisaka mama kadziviga pai. Thank you so much. Onai boss wangu anditengera tsuvu chokwadi. Naiwe fei, ona ndatengerwa tsuvu. Kwandikumbozva ndatengerwa tsuvu pakambani. Naiveduwe, thank you. Ndauda kutodya.
asi china anyway ende ndigezere ndichitodya vachitaura taurai zvenyu. Thank you boss. Anozviziva kuti ko madi kundipa pandasvika. Aiwa, yanga iri surprise. All right. Right, taurai tinzu. Saka kumafans tiri kuti Father's Day yasvika. Taurisai. Surprise your father this Father's Day. Wotengera vabereki vako solar system. Kana vasina mvura wopa vabereki vako mvura. Maititi munongoziva kuti mvura inonetsa. Water is a necessity. This Father's Day you can surprise your parents with a solar system. Tine solar systems anotangira from as low as 450. Tinoita also borehole drilling. Yes, anzitaurisai boss. Vanoita borehole drilling zvakare. Borehole drilling solar systems and it is borehole drilling tinoita kubvira pakutanga kutsvaga pane mvura. We do borehole sighting, research pane mvura. Kana tapedza kuita borehole sighting toenda paborehole drilling. Tapedza kuita borehole drilling tobva taisa mapampa acho anotora mvura. Then tobva taisa matank nematank stand. Kana makubuda maititi mozongotendera muchiratidza vanhu matank nematank everything. So we are saying on both solar systems and borehole drilling we have a Father's Day promotion. We are giving massive discounts in store. Perfect. Tinema discounts atukupa. And also on top of that, kana watenga solar system whether waitirwa borehole drilling, whatever service is it, tukupa a free solar iron. This is the solar iron. Solar iron adzikiswa guys. Tereresai because promo itikabva panapa tichahwinisa futi zvakare. So yes. Kana watenga ukapedza ukatenga solar system or ukaitirwa borehole drilling tobva takupa a solar iron on top yemahara. So guys, inzwai promotion iripo Father's Day. Oda kuitirwa borehole yako handiti vachauya vachiita borehole drilling otenga solar system uri kuwana solar iron yemahara. Izvi zvakanakawo sei, zvakanaka zvinenge pane zvemahara here mukore uno. Thank you so much for that promotion. And the promotion iri kurana kusvika rini boss? Iri kurana kusvika on the Father's Day. Father's Day iri rini date zviya? So kubva nhasi kusvika musi Father's Day promotion inenge ichirana. And also tine zvimwe zvinhu zviri special. You might not need a full solar system. Pamwe uri kuti battery rangu harisi kushanda, kana kuti uri kuti solar system yangu harisi, kana kuti uri kuti solar panels angu ndoda kuwedzera. So as you can see my teaching, we've got solar panels. Big solar panels. Yes, we have Canadian solar panels, we have Jinko solar panels. These are batteries, tine gel batteries. Gel batteries aripo zvakare guys. Gel batteries, Amaron gel batteries, and lithium tinawo as well. Lithium hanzi time chitaura prizes kuti tizive kuti which is so which. lithium batteries tinawo from 12 volts. 12 volts. Batteries from 12 volts tinawo. This 12 volt lithium battery rinoita 350. 350. This is a 24 volt lithium battery. 24 volt lithium battery mari 650. 650 These are brand new lithium batteries. Brand new. Then this is a 148 volt lithium battery pylon technator 1.650. 1.650 iri ndo rakakosha rachona iroro. So vanenge munhu ukaisa so ukadrillisa borehole rako tikakusaitira tikakuitira borehole drilling. After tapedza borehole drilling tobva takuisira solar system ukaisa this battery inobva yakwanisa futi kuti isumudze lights ese including the borehole. Including ne borehole pump. Saka borehole rinenge richitorana saka inosimudza. Vari kubvunza namba ndoda kutaipa panhamba ino ikambani yemasolar system maborehole drilling saka inonzi glow backup. Kune vanoiziva ndinombowanzotaura nezvayo inosa brand ambassador. Saka tadzoka zvakare nepromotion yeFathers Day kuti tadzikisa zvinhu zvakawanda nekuda kwekuti Father's Day is around the corner. Saka nditaurirei number so that people can call in vada kucheresa maborehole nevada kutenga solar system boss. Sati maenderera mberi 0772 652 109 0772 652 109 oro 0715 244 713 ndiwo manumbers ekufona aya. Ndakumapina manumbers so that muvabate ivavo veglow backup services. Muuye kunoku office yedu iri panhamba
So panapa patiri is our head office. We are in Milton Park. Milton Park. 42 Jane Jackson Road in Milton Park. Mm-hmm. We also have another shop in town, Muno Marare. Then Ugweru, we also have another shop. In Kwamtale, we also have another shop. And we service the whole of Zimbabwe through our branches. So if you are looking for a solar system, if you need bore drilling services, or kuda kutsvaga pane mvura bore siting, or your bore is already drilled, kuda pump, whether ndeye solar or ndeye magetsi, we also provide those. And kana uchida futi matank nematank stand. Tinawo zvakare kune vada mazitengi mahombe imwe solar system iri panapa yegiza iyoyi. Then matengi ekuisira mvura kune vanogara kuma outskirts like inini manje nenda kugara muzimashoni rangu boho rangu rinenge rakadai so rine zitengiro riri the last tank mvura ichibva muboho. Ari kuita mari matanks iwaya boss. Matanks ma 5000 liter tanks ari kuita 350. 5000 liter tanks ari kuita 350 guys. Kune vanoda matanks emaboho aripo zvakare ari panapa 350 nema tanks nema stands acho aripo zvakare. Ma stands ari kupi boss? Ari kuita mari ma stands 450 mastands aripo zvakare. Saka munouya kuno kunoza kuti ukauya iko vine zvibozi Father's Day wakauya wakabereka zita rangu even pafoni kuti ndakakuonai through maititi uchadiscountirwa. Kutonhora futi maititi masolar geysers, we have masolar geysers in stock. Masolar geysers aripo utamuna June July nhasi kwatofuma nguva ndakapfeka matracksuits ari kuita mari ya masolar geysers. Masolar geysers starts from 320 masolar geysers iwaya ya guys. Uyai mutenge zvinhu zvarohwa nechando zvakanaka zvinenge masolar irons anoita $20 kana uri kungotenga angari akuita chi $25. Sorry, masolar irons mazuva magetsi especially munguva yechando anoenda heavy solar backup. Ndo zvandiri kutoita izvezvi bosi. Imba yakuiswa rufu saka munofanira kuuya mogadza iwaya mazipanels mazombe moisa mapanel ekuti magetsi achingoenda to switch to what to solar. So hanzi neuyu havaite hanzi nauyu hanzi havaite here ataura pane kwaabvunza comment yachona handina kuzoiona. I think but they do everywhere. Bulawayo, Gweru, Mutare, Harare, everywhere. Vanowanika number dzavo dzinonzi 0772 652 109 or 0715 244 713 ndo numbers andakapina iwaya ari pazasi. Uyai mutenge masolar system, batteries, lithium batteries aripo, masolar panels, bore drilling. Kunoda kuitwa bore ava vangosvike vachingochera yadhi kunge zvinonzi vanopenga. Vane chimushini chavo chinotreka yadhi yese vachitenderera chobva chaona kuti mvura iri apa. Saka it's a one stop thing. Haisi yekuti tikufunga kuti iri apa. Vanotoinzwa nechimushini chavo obva vachera mvura obva yabuda mapopoma motomwa mvura yakachena. And the bore water is always clean. It's advisable especially muharare medu mekuti city council takapedzera kuiona kudhara mvura yataakutrusta ndeyemu boho. Hanzi neuyu how much 201 solar geyser and 2001 I don't know. Yeah, I think she meant 200 liters. 200 liter solar geyser rikuita 450. 200 liters. 200 liters are 450. Yes. Hanzi, do they do bore drilling in Victoria Falls? Apana kwatisingasvike. Get in touch with us on the numbers given, and advantage yatataura iyoyo ndeyekuti ukauya from today until the Father's Day we are giving a discount. Discounts and a free solar iron. Apana kwavasingasvike vanhu ivavava. Saka munouya kwese pane zvimwe here zvamunoda kutaura. Because Father's Day is around the corner. Saka if you come now, uchasvika uchitirwa ma discounts. Like I said, ukangoti kauya through Mighty, call these numbers, up them or call them for all your bore drillings, your solar systems, your water tanks, your solar irons, your batteries, zvese masolar geysers. Taakupinda muchando zvekuti kwedu hakuna magetsi. Solar iripo mazano yangofana nemagetsi ende unotenga yekuti inokusimudzira neTV nemalights. Inosimudza zvese zvekuti hauna kumbosiyana nemunhu ane magetsi. What else zvamuda kutaura boss tisati tapedza chirongwa chino ichi? Okay, zvimwe zvatoda kutaura ndezvekuti let's say shupu dzangu naye
let's say you need a solar system and mari yako haina kukwana. We also have payment terms available in store. Payment plan aungonzi uya necash. Vanotokuti unobhadhara vanobvuma swipe, vanobvuma ma-US, vanobvuma ma-rands, even iwo ma-transfer ema-bond handitika iwewe unongouya. Even une nostro. Even une nostro account. Let's say outside the country, World Remit, we also take World Remit, we take Mukuru, we take Senditu. SMA forms of payment we take. Saka kana uchida ubhadhara nema payment terms, unouya tokupa nema payment terms. Over watopiwa chinhu chako wozopedzisa kubhadhara, which means munogona kuto accept that we need. Kana kana yangu kwana iyoyo tobva takuisira, then wozopedzisa over 2 months uchibhadhara the balance. And like I said, we take all forms of payments. Even when a swipe, you can come. Wasvika wongo swiper tichingoshandisa the rate of the day. So guys, please come through to GI Glow and get your solar system installed, get your bore drilling done, get your pumps installed. And also where you can even decide to surprise your father. You might not need to let him know kuti vanhu vari kuuya vachikuisira solar. Ungotaura kuti enda panhamba yakati unoisa solar, tinotokuitira surprise yako baba watofara. Saka iko zvinezvi musazongokoshese vana mai. It's Father's Day, guys. It's Father's Day. Ngatikosheseyo vana baba handitika ongoita ka surprise kataurwa nabosi vangu ivava. Iko nezvauchataura handiti just call them over wataura ndida kusurprise mudhara wangu. Chinhu chakakosha, he will forever remember you. Baba ndinokutenda ine kumitisa kwamukaita mai vangu. Dai musina kumitisa mai vangu ndingadai ndisipo. Appreciate it. Do you know ana baba ndo vandoita major role kukundana mai. Isu chedu takazongobara asi takabariswa nani. Ngati remekedzai vana baba, especially vana baba varipo. Ngatikudzei vana baba ivavo. It's not easy. Vamwe vatoziva vana baba vako. Kana una baba vako vakoshese tenda Mwari, kozi vamwe vakafirwa, vamwe vakasorejectwa nana baba vavo vakarambwa kunzi aiwa hausi mwana wangu. Iwe una baba vari kuvapenyu vatende kuti dai pasina imi baba ini ndingadai ndisipo. Amai vakazotakura mimba asi baba ndo vakaita masports ese. So come and surprise your father this Father's Day with these amazing discounts at Glow Backup Services. My numbers in the wire. Angetika pana zvimwe roboti ndichambodya kangu. Mandikuonera nenjinzonge ndikudya pizza here kunga. Saka I think ndizvo handiti bosi. Toona vauya vanongoti #maititi. Mukangouya makati #maititi muri kutopiwa discount. Mukauya even ndichiripo kudai so muri kupiwa discount. Ndiripo zvekuzingwa kwangu zvidai masiyana nazvo matotsvaga dzimba dzekurodza kwandiri. Nekuti ini ndiri kutorodhesa vanhu. Andijingwe zvokumhanya. Ini ndinotorojesa vanhu kana motoda dzekurodza dai mandibata. Tamaiti ndikutsvaga pekurodza ndikupei pekugara. Because nditori landlord capital letter L. Kwete madrama muri kusora mchimhaisana nawo. Inguva yekuita mari inoyi. Iwe unosora wachimhaisana kuti vanzi maititi vadzingwa. Kana vadzingwa wanga wachidawo vapa pekugara. Nevanhu vane bitterness yekudzingwa. Ungatitire zvavanhu vasina kana live. Kumuka muchimhaisana nemakuwa kubva kuseni hamuneti. Kuti tanzi tiripinde nyaya yechipiri nyaya tiri kunzwa. Gone are the days nguva iri kufamba. Nguva yamunopedza mutaga.com rangadai watooneka cottage kako so. Ungadai wakatoita solar pamba so. You are wasting time. Nekuti ukaziva kuti maititi vadzingwa is not going to help you. Kwa iwe uri papi izvezvi. Apa unenge uchinditaura uri mumukuku umwe wakada kubhenda kudai wakaenda kuleft. Chomwa ndingadzingwe paWhite House paya kuonekwa ndadzingwa. Even ndadzingwa news chaidzo dzechokwadi mungadai musina kuona kana video zvayo. Mungadai musina kuiona. Musabvumile kungoudzwa zvina basa rese nevanhu ngodai zvakati kuterera makuwa. Bosi chindipewo kaofu ndiende zvangu kune zvinga ndimhanye kumba. Munotitendera? Ndoti ndiri palive ndoda kunovarakidza pamba pangu pavari kuti ndadzingwa. Nekuti pamwe watofunga kuti handichagaripo. Vanhu vari kuzotwa nekuti ndiri kuvaka imba inotyisa. Kuti ndiri kumuvha mumacho nonzwa munhu akuti ari kumuvhire mimba diki. We upgrade. Anourara venyu. Muri safe here. Hey, murandakadzi, we are praying for you. Are praying for me. Wapedza kuzvinamatira. Munhu andawandinamatira anondiziya. Vanhu vane drama mufunge. People are bitter. Can you imagine? People are bitter.
kwenda boss andisi kumbobva palife ndichindere ndendomba nhasi ndakanenda kuswera ndakarara ndokungonzwa kuti pfapfa kungopfarika ukata ndifoenda nayo mirai ndimboona bosi wangu ndimbokumbirawo fo musabve palife apa ndida kwenda nemikumba garai papapa ndi munoda nyaya garai palife apa garai ipapo bosi ndokumbirawo munobvisa papei yangu the whole year amunamboya kubasa ndandisingandwemuchekani bosi mukumbirawo kufuya nhasi chete nhasi waipromise mangwana ndoya kubasa maposa garai panapo mafanzi nhasi ari kuuya maititi vari mangwana ndoya na6 pabasa veduwe ndiri kurwara kanamangwana 6 mondipa maki vanhu vachitobvunza kuti kwamaititi ava handinanga ndichirorwa here ndichichata vamaposa havada plazoona izvo handiri kuita zvidi pabasa makastoma azotengewo makastoma anosema zvemunhu chimirai ndindokumba asi mangwana ndoya na6 ndoya ndakanyaiwa chiendai kumba plus they need to see you in your house anti hanzi hamusi maita basa bosi kochi monipaiwa kambijani ibva wava pasalari monipaiwa kasalari kamunongobvisawo kanhasi kadiki nange yakatogadzirwa manipa mari aiwa handivhuri ndangodongorerako kana makaisa mapei kwaivo kuda kuzosila pei yangu vhura ikana ende madondidhonera ndakutonowedzera ipo ndezvinoda kuisa chigiza muimba yangu nyowani chiya chinenge chiri mustanding chiri mhepo so chigiza chakadhafuka kuitira inini murume wangu mandipa mari kubosi 5 6 7 8 9 10 bosi pamusoro chingoitawo chi1.5 mukauya na6 mangwana hani mati mangwana mukushandira pana ndouya kana chimboisa ichichi che1.5 alright ewa pamunouya mangwana alright ka maitei zvatiise mari panodziya saka tobatana guys muye kujiguro handeita kuenda kumba mani inyura ndiro pasi handekumba fei beseni rangu iyi mazano ndiri kudhiraivwa nafeikendi zvakanzi namusimaposa usafambe uchidhiraivha unogona kubondera matwins akaita nyingiri asi dati matwins aite extent boss I thank you. I love you boss. I'll come tomorrow 6 a.m. I promise. So guys, takwenda kumba ndichika. Takwenda zvedu kumba kunozora ndapiwa off. Mazano ndida zvekushanda ini. Mazano ndine usimbi usingamboiti. Manje ndikuti katuvudza ndingane nini. Fe. Sana netsuvu dzangu totsana mape. Enje dzokunaka vazitenge pikwe dzikuita kunga menami. Dzokunaka singaiti. Guys, okay. Kata phone. Alright. Pane koiri kupinda pandiri kana ndovata. Nyela. Hi, how are you? Sandibona kakurukuita service. Sorry?
It's Hungwe House between first, second, and Jason Moy. Oh, between first, second, and Jason Moy. First floor, no photo, no ban. All right, thank you. Okay, bye. All right. Guys, ndichambe naomba andechifura tione kuti ana moms vauya nenawo yenhengekini yevidhiyo because nyaya yevidhiyo yakaplaza ndine chimiti kumanaka apa ndichinzwa kudai so ndoita meeting yenai meeting yacho Meeting nako in town. Milton Park. Milton Park, guys. Huh? Milton Park. So tusanga tena nomba. Sasa kuti vasvika here. Guys, rakaite ndomba isa. Mazvano ndikuda kuvata. Tinovata zvedu isu. Huh? No, uko. Trying to uko. Right. Straight. Yeah. Tobata tena right. Story padhuze kani. Envelope yangu inani? Ndine tora? Amleta mo. Ngaitsake Gloria. Chitaza ichita kutonowedzera pamusoro pemari yemba. Zera rangu ineri ndowanikwa ndichaansa call yalandlord manje inini munozvifonera vanhu tatoisa ma-US kwedu panonaka kushanda nemabhosi kwakanaka. Hanzi neuyu mabhondi hatite zvemabhondi tinoita zvema-US. Mabhondi ano tinoshanda nama-US. Uri kuona here matanga. Hello? tinoshanda nama-US isu. Katazi 10 right fair. Send a WhatsApp. Send a ticket. Kunda kupiswa futhi and the weather yacho iri very confusing. Iweather here. This situation. Huh? This situation is ndakuchapa nambenge ndichifreezer ndichando. Toshana nama-US isati bhadharwe mabondi. Chii chinonzi bondi? Mukore uno ndomukira kunobhadharwa bondi. Handipenge inini. Handishandire bondi. Tinoshanda nama-US. Aka ndautombonokapinda nasi tirimboenda kugava. Ndasiwa nyama ine dori. Watisipendere kwa Bena Biltong. Tipendere? Twende. Nderini kwa Bena Boy nasi? Ari kuitira kupi? Ku Alex Park. Imari? Ande kwa Bena Boy manero. Aiwa tiripo. Ko muri kuenda kwa Bena Boy here? Muri kuenda kwa Bena? Guys, tukuendere kwa Bena Boy. Tukuendere kwa Bena Boy, guys. Hanzi nauyu budisa ma-title deeds. Iwe uri hani unondibuditisa life yangu pa social media. Unondiudza kuti budisa ma-title deeds. Who are you? Are we related? Una title deed iwe unaro. Unoziva kana kuti spell ngera uri tena left. Kuti spell ngera panoti title deed. Spell panoda undiudzira inini kuti ndikuprove kwauri manje kuti ndinemba kana kuti handina imba. Famba nesaidi rako iro iwe chimbotanga wabuda mukuku. Ozo approacha vanhu vanogara ma-full house kuti buditsai ma-title deeds. Before wa appoint amwe munhu your level is too low
to ask from someone like me to give you title deed. Prove to you as who? Stooping so low to your level to give you title deed. Ndakukoshesere. Then ndakukoshesere nai. Tarisa zvauri, tarisa zvandiri. Tarisa life yandorarama. Oda title deed kubva kwandiri. Iwe uri mumukuku. Kana iwe sekuru wekusweden ndomuaprovira iye life yavo chaiye vaitadza naichei ndozokwanisa kubudisa title deed kumunhu akadzingwa. Zvaita sei? Takato level rekuprova kuti takatosiyana naro level yare. Level of proving takatosiyana naro. Kana une zvauri kubhilivha yofamba nesaidi iroro. So long usina kuyazokumbirwa sadza namaiti tikumba kwako, famba nesaidi raunoda iwewe. So long usina kumirwa accommodation namaiti famba nesaidi rako iwewe. Ngade kundibudisa title deed chigara mu2 rooms. Kubudisa munhu anogara mu7 rooms kuti budisa title deed. Level rasiyana. Ngabudisa title deed munhu akunogara 16 rooms. Idya mwari iwe. Newe intercom yangu ite sei? Inge isiri kuita teme ndasvika. Kuyakaurayiwa here? Ridzabhero. Kuti kandifonere waso. Kope ita sei? Vundivhureki itiwa sei koningirikini ina imwani? Yakaitwa sei? Ini panda try penge singaita. Andibudisa title deed chigara mu2 rooms ndigare mu2 rooms kaini. Ngavahumane zvavo kusvika moyo wavo wamira kudai. Andibudisa title deed nemunhu ane la level iri pasi pangu unondibudisa kuti waita sei. Titombocheka zvedu White House yedu kuti iri intact. Iri intact here kana kuti ya netsubvu dzangu. Maiwe. My God. Madi. Magara panze. Madziya mushana. Tsubvu dzangu idzi. Hanzi yesi nemafanzi ari kukwazi. Kwazi sangana nemafanzi. Ita hello. Hello fans. Oh, hello. Hello Mrs. Murata. Hello Murora. Kwamurizei. Tiribo. Ndasvika guys, tozotamba regai ndibona murora wangu. Ndine murora akanaka zvekuti makambona murora wangu here? Namai vangu ava vakanaka kudaiswa. Makambovaona here? Muri mhoreswa nemafanzi aya. Mhoresai mafanzi aya Mrs. Murata. Ita hello mafanzi. Muri kudya iko spaghetti. Zviri sei masvika ngoi? Iri boy nichangovoo kumabasa kwedu. Aiwa tatiri kumabasa kwedu. Uyu ndiye blessing ndiye ari kuita video yangu inonzi amen. Konde chimbomhoresa kavanhu vambokuziya mafanzi. Yaperere wapedzere kuedita shuni. Mama Sasi Mama hello Sasi, hello Babu, hello Mama, hello. How are you feeling now? How are you feeling Sasi? How are you feeling Mama? How are you feeling Mama? I am back. Ndauya kuti tirare. Tuda kusvika pachikamu chekurara. Guys, ndakandimboona vanhu tasvika pamba pedu isu safe and sound, zvisina kana pressure kana prayer request. Maibata kana prayer request hatina, tinotamba handitika yatimbeta zvekurara pana ndaya kuzorara, saka just know kuti I'm okay. Everything is cook and carry.
Every little thing's gonna be alright. Kitty! Kitty walk! Kitty! Right. Kamari kangu aka. Kataza kangu. Maya? Ndipe ni yaenda saivo. Aiwa, yauya. Amina ndo naenda. Guys, inirega niboda zvokupinda mumachira chaimo chaimo. Timboverenga mari dzedu dzatinenge taita. Hanzi ngatitandarei tichikanda masters. Ndakumborara man, I have to see my mom. Komweshero. Ndoda kuti uise mari yangu pakanaka inhasi ndapiwa promotion nabosi wangu. Uivige ndonigara pano. Timboverenga zvedu so. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taza rangu randawana kwa bosi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isamari. Isapa unoziva iwe kapei kangu kandapiwa na bosi wangu nasi. Ukaise panodziya. Isai zvinhu zviko zvinhu zvatibarangara ingandakudzaiwa nokuti ndiri kuuya kuzorara. Nevediwe. Komunondibaranganda zvinhu zvangu seiko. Ingandatara kuti ndiri kudzoka ndichirara wani. Naye wabvisai zvinhu izvi Kiri, ndida kurara inini. Nhasi it's my sleeping day. Today is a sleeping day for me. Ndibona muchembere 2 minutes. Ndibona muchembere 2 minutes. Ndibona muchembere 2 minutes ndobva ndarara. Ndipo ma morning shoes ndinoona mama. Ona mama muchembere wangu. Mwedzi kana wakupera wega ndakamuti kuti muchembere munofanira kuuya muchitora mari. Ndozvatinoita isinochengeta vabereki katite zvinhu zvekuswera tichishambadzwa pamasocial media nevanhu vasina kana sendi reburi. Ndipo 5 waendizopa mumzi. Ndizopa mumzi. Ndiverengere 500. Ndizonovapa. Mozoda mutaura zvekudzingwa kwedu kuti zvaita sei. Todzingwa kuti taita sei zvedu. Taparei tinenge tichidzingwa. Kazi munofunga kuti ndimi singagone kugarisana nevamwe zvakanaka. Wasu yane tsumbi yangu. Ndipe mama hapana pane ma 20 here. Ma 20 after. Kana ma 10 ndivape yakachinjika iyi. Iyi ndozvanoisa ku 3000 yangu yasara kugrey homes ye roofing yangu. Haikwani? Okay. Oh. It's okay, chini pandinowapa iye. Pandinoona ndida kusvika munomabvisa zvinhu ndimbonotaura nawo 2 minutes. Ndidzoke ndichirara. Ndidzoke ndichivata. Right. Pesa zvinhu zvikirega ndibona momzi. Guys ndakuenda. Ndapedza zvangu. Totamba later. Thank you ndezvako. Ndezvako ada kuisa masters. Isa masters. Kuti wane munhu asina na sendi ora itisa masters timboita zve. Ndimbotora na momzi wangu ndisa masters. Isa masters ndimbotora na momzi wangu zvangu. Vanhu varamba ndikate live varokanda mari. Regai tivasiye vakande mari. Muri seiko Mrs. Murati? Muda kumboudza vanhu here shoko raMwari? Tikuisei palive. Oi.
Mwari. Kumufarira mari. Kaza muzi mari. Inga ndinongokupa iwana. Hai tinotenda. Ndaramulasi. Kwa muri vanhu? Aiwa tinotenda. Muri sei? Kundafunga kuti ndimo muzauya cheteka. Amen, I receive. Riyazi mupengo renyu ramakati ndinyarara riri kuita live izvezvi kunyebera vanhu vanzi ndadzingwa pano pamba mheno ano vanoswera achinyebera hanzi ndadzingwa achinyebera vanhu vese varongofona hanzi wadzingwa ndikati ndingadzingwe ndichivaka kana chikosipo vakaimba ine 16 rooms. Imagine. Minduro nyoro inodzora ukanyarara kudai kana iyo nyika chaiyo inenge yotoona kuti uya ari kupenga iwe kunyarara zizvo ukuita izvozvizvi mazuvani I'm so happy nezvamuri kuita mai maposi. Aiwa izvi handisitomboapindura ini zvekutaura zvamwari reganzi don't argue with a fool. Alright, chimbokusai mumbonyatsotsa mumboparidza mboparidza enda vangu ize pasta ka chimboparidza ichinzwa mati masters vanhu vari kungokanda zvavo mari muchitaura chingotaurai mashoko maviri. Ndiri kuti mai maposa zvirevo chapter 15 pavhesi ya1 inoti minduro nyoro inodzora kutsamwa. Zvonzi muchirungu don't argue with a fool. Because people may not know who is the fool. So kunyarara kwauri kuita mazuvano I'm so happy mwanangu. That's why ndamukira kuno kuzongoti keep on doing good things. I'm very very happy. Zita rakanaka rinokurisa rudzi. Mai vako kuti ndifambewo ndakasimudza mashoulders unge uchiita zvakanaka. Asi kana usingaite zvakanaka unoita chihokuvatavata. Unenge uchiita fanike wanaiwa kusina mvura yanayo. Saka zvauri kuita mai maposa yamuhepi ndiri kufara mwanangu. Denga ngari kutarire nekufara. Amen. Jehovha vachakukwidza pamusoro nyika ichiona. Amen. Uchava munhu mukuru nekuda kwaMwari wationa matauri. Unonyepa iwe. Uyu kunyarara so muvenga achihukura iwe uchiramba uchiita zvakanaka. Achihukura uchiramba uchiita zvakanaka. Denga rigonyarara. Never. Denga racho ragara riri kuchongoti blessa mbenga rinotokublessa mai maposa. Togara tiri kutongoenda mberi. Rinotokublessa mai maposa konoregererei because kutsiva hakusi kwedu, kutsiva ndekwaJehovha. Unotsivirei munhu? Usamutsive, rega atsiviwe naMwari. Ndaramurata muri sei? Kana imasters mati ndisakateka masters ngawe tiri kuda mari ndikutoda chimwe chi4000 zvaizvizvi. Kana iwande. Ndaramuri sei? Makunzwa sei? How are you feeling? And ndisakateka masters, thank you for the stars. Guys, thank you for the stars. I appreciate you. Thank you, Michelle. Thank you, Ndezvako. Thank you. Thank you, guys. I appreciate. Madi, ndine chivideo chandikuda kuti chiite. Blessing toita here. Waready? Aiwa tikuitira panapa chimwe chacho ka. Alright, chiita titi. Thank you guys for the stars. I appreciate. Hey, masters are kunaya, guys. My God, thank you. I appreciate you so much, guys. Marakuitire zvakanaka. Marakuitire zvikuru zvidafu. Muitire zvakanaka. Chenai, Tariro, Christine, Geli, Winnie, Clara, Mfaro, Masters Son. Ngauye zvavo. Paida moyo. Faith, Fadzai.
Feyant chinenge kwa Islands. Oh, saka mira tingoita shuti tobva tazongodai handizvo. Tozongorara kawani. Gotweta mi masters. Mondudza kana maneta ndozokata live masters acho. Yolanda, Isabel, Excel, Victoria, B, Nontla, masters ari kunaya. Naiwe Fei toita seiko. Tokata live here. Imari kai. Rona chikunaya sei. Mboto unaya sei. Bona, muresa Ifei uyu ari pano. Fei mazano ndiye ari kundi drive. Ndiye driver wangu. Ndiye driver wangu Fei, taura nevanhu. Thank you so much, Nemasters. Hello? At least utombotengerwa lunch namema post. Hello? Hello, Mama Posa, muri right? Ndofara munofara here? Ndofara, maiona message yangu ndonzi mute kusura. Okay, dear, let me just check it. Ndandisina kuiona, I'm on live, so I didn't see it. Let me go and check it out. Kuda kundidisturb here nai Mildred. Thank you for the stars, guys. Thank you. Ndirikumbokandirwa masters. Ndinondokata here ndichikandirwa mari nai. Thank you so much. God bless you all. Aiwa kandirwa toda kuti mansion ipere. Mansion ipere kana iri kurwadza vanhu kurwadziwa nemansion kusvika pakucreata nhema. Vasiye vachahukura kusvikira mwoyo wavo yamira. Wabuda kunze zviri kuvarwadza. Ndaiona saka zvaunoita manje Mildred. Isa unondisira through world ngukini. Ndokuisira ma details achona. Ndikukutaipira ma details achona. Then waisa then ndozokuedha mugroup rachona. Simple as that. But now saka what will we need? Zvanaida tozo address after vanhu regani vandato addressa vanhu. Nauye mastenza ekuvakirana obva watongoteerera. Chiri kudiwa ndechekuti stand yako inofanira kunge ine mapepa akakwana. Hatidi kuti kana vanhu vazovakirwa vozoteererwa vozodhiritsirwa. Nekuti kana wadhiritsirwa isi fault yedu handiti. Ndidzo rei volume ndikutotsanangura zvakakosha. Kune vanhu vari kuya vachijoina mukando wekuvakirwa uyu. Make sure kuti mari dzamuri kuya nadzo idzi mastand dzamuri kuya nawo ari legit. Because uchati ndikuda kuvakirwa tobva takuvakira segrey homes. Pozouya vaya vechigredha vokupunsira inenge isiri fault yedu. Mari yako unofanira kuramba uchitongozongoibhadhara kuri pamunhu wese akukandira kuti uvakirwe. So make sure you have a legit stand. Kwete uzongouya une stand isina kana pepa approval. Inofanira kunge ine pepa rakakwana rakuti haje sure stand iri legit. Handiti obvisa hako mari yako ovakirwa. Hatidi kuti mangwana vanhu vanozogredherwa nekuti ukagredherwa ichisiri fault yedu. Wanzwisisa Mildred? Wazvinzwisisa ka? Ndazvinzwisisa stereo. Saka ma details ndakuisira pa WhatsApp pako ipa ukaisa mari yacho then ndokuedha mugroup. Rato kusvika ku so far ninge rato 14. Vanhu vakamhanya nezuro vakabvisa vanhu vari kuda kuvakirwa saka rato almost full. Handiti ka. All right, thank you. All right, love. All right, thank you so much. All right, thank you, Mama Post. Okay. Bye. All right, bye. So guys, nyaya iyoyo yanachitotaura iyoyo kune vanhu vari kuipinda mugroup redu regrey homes construction vari kuvakirwa dzimba vai. Make sure kuti stand yavo iri legit. Nekuti wakauya nestand isiri legit uchavakirwa wozoputsirwa hauzochemi nesu. Nokuti kana waputsirwa imba yako hazvinei nesu. So make sure your papers are legit. Munhu wese achavakirwa negrey homes, make sure stand yako iri legit so that vanhu vaite se vakwanise kuzokumiririra kana mazoya ematipa mazano vanhu vari kuputsirwa dzimba, vanhu vari kuputsirwa dzimba kunzoko. Handiti vanhu vari kuputsirwa dzimba, make sure you are not one of them angopinda obva wavakirwa imba yoyo yaichiputwa because kana yaputwa is not our fault. And also have vanhu 3. You know mikando is 2 years munhu uchivakirwa right now. Handiti vanhu 20 is almost a year. Unogona kufa. I know kuti kune vanhu vakataura kuti hatisi kuda kuti hama dzedu dzizive kuti tiri kuvaka. Listen,
ita kuti hama yako tiizive. Handiti nekuti hama yako tikasaiziva ko ukafa apa uri mugrupu rekuvakirwa inozoziva sei. So have also vanhu vaunozoti in case pakaitika chaitika kwandiri hama yangu nhingi ndo ichandimiririra and also ndo ichakontinya nekubhadhara mari nekuti remember kana wavakirwa imba iyi inenge isati yaimba yako. Handitika nekuti you are still owing. Wavakirwa imba ne1.5 hongu uchapinda onogara muimba iyoyo but imba iyi gara wakaziva kuti haisi yako kusvika wabhadhara munhu wese. Toda kuti mupabatisise ipapo. Handitika wabhadhara wavakirwa negrey homes imba iyi tiri kutoisa mutemo wekuti at this point uri kungomugara hamusi mako kusvika wakandira vanhu vese nekuti vamwe venyu ndokuzivai munogona kuzopinda mune mamishe nekuti ndichapinda ndovakirwa ndobva ndatodisappear. Hatisi kuita saizvozvo. Be careful because these things are legalized, are legit. Tine malawyers tine chi vari involved. Saka usapinda uchifunga kuti uchangosvikovakirwa imba ne1.5 wotiza kana kuti wotengesa imbo iya iya. Handitika kana wakaziva kuti iwewe imba iri kuvakirwa negrey homes haisi yako kusvika wapedzera munhu wese waisawo wapedza toziva kuti imba ndo yako. Saka along those lines pamuchauya muchinyora macontract muchisaina garai muchiziva kuti you need to have vanhu vanokumiririrai in case anything happens to you. Munhu unogona kufa, tinogona kuramba kuti munhu anofa but unogona kufa, unozoita sei? Handitika take note of that. What if you die? What's going to happen? So aleti mumwe munhu ndakapinda muprogram yamaititi asi ndoda kuti mugare muchiziva so that kana ndafa kana pakaitika something chaitika you take over mopedzisa kubhadhara mari nekuti imba so long usina kupedza kuibhadhara uri kuitorerwa. So vese vari kupinda mumagroups edu ema1.5 know that you need those people also. Know that your stand has to be legit, legal, kuti usazoputsirwa imba kumberi uko. Stand ngaive legal. Handitika zvakanaka zvinenge Priscilla ngapinda. Handiti I think itanzwisisana. Ndoda kuti mupinde muchiziva guys. Hatiri kuti mangwana muzondipenda black imba yangu yakaputswa saka ndichakontinya pamaterial inenge yaiswa. Remember muri kutengerwa material negrey homes fix and supply. Chifunga kuti imba yavakwa yakanaka yosvika yodhidhiritswa nevetipa zvinobuda zvakanaka here hazvibude zvakanaka. Saka make sure kuti unenge waziva. Ukatadza kubhadhara wapakati we are not going to refund you. Wapindirei kuti uzotadza kubhadhara. We don't want those people vanopinda vachiti hanzi izvoni ndikasatadza kubhadhara. Usapinde kana usingaende kubasa. If you don't go to work, don't join these groups. These are money groups. Kureva kuti mari. Kana usina mari usapinde kuti hanzi ko ndikazoshaya mari kumberi uko hatinei kushayika kwemari hatikudzosere mari yako nekuti wapinda wega nemoyo wako. Usapinde uchita kuda kuita gambling. Iyi nyaya yevanhu vane mari vanowana 1.5 every month. Handiti nestand iri legit. Kwete zvokuzoya nestand yako yekwabushuko isina kana bepa kana kuti pane mamwe mastands ka anonzi ana matitle deeds but anenge ane mapapers ekunana sabhuku ana chief ana mambo. Paperwork iyoyo inodiwa kuti ionekwe kuti zveshuwa stand yako yakaprovwa namambo so and so nasabhuku so and so kuti ungonoti grey homes vakaiapa ndo pangu zvisina kana bepa hatidi zvakadaro. Handiti so let's be serious and know what we want. Tanga wacheka mapapers ako kuti ari legit here zviri safe here ozouya wopinda kuti ungwere kana wapinda usiri kutomboza zviri kufamba sei ovakirwa paivhu risiri rako wangopiwa stand yekungoti ndiani ko ongopiwa stand yekungoti isina kana mabepa. Kune mastand mamwe asiri ekunze uko kuna nadombo shava anachi asina mapapers aye but anofanira kunge akasainwa na sabhuku wana na chief. Documentation hakuna land inopiwa munhu isina documentation. Chero risiri title deed recouncil kunze jinimbi chaye angane imba isina title deed because aigara kudomboshava but yanga iri legit because ina namambo ana chifu anani vese ndosaka imba yake musamboona ichidhiritswa. So hazvina basa kuti uri kunze kwetown. Handiti hazvina basa kuti uri kunze kwetown unotovakirwa but iva nemapepa akakwana ekwachief ekwamambo ekwasabhuku ekwachii. Handitika tinobvisa kuti kune mamapepa atingapiwe matitle deeds ekumareserva and mareserved place uko tinotozviziva but ngaave nemapepa anoratidza something kuti utange kuvakirwa. Handiti guys ndo zvatiri kungokomekedza nekuone hama 2 kana 3 dzinouyawo dzichiti in case amai vedu vakafa
mandinzwisise here guys. In case amai vedu vakafa vari kupinda muraundi rekuvakirwa, ini ndini mwana wacho ndichavamirira, ndichakontinya neraundi ravo, ndichaisa mari kana even vafa $1,500 ndo mari yati kutaura. Hatisi kutaura zvezvimarandi, hatisi kutaura zvezvimabhondi, hatisi kutaura zvezvimataura zve mari ma-US. Handiti guys, ngatipabatisisei ipapo, handiti ka per month, every month ndinochikanda 1,500. It's a group of 20, which means nyango kaita number 1 waita number 1 wavakirwa, vamwe vese vari kuteverera, handiti vanenge unenge uchivapa 1.5 every month, 1.5 every month, 1.5 every month kusvika wapedza 20. Saka imba iyi kana uchoigara wakangofanana neroji, nekuti kana usati wapedza kupa munhu wese wakangofanana neroji. It's not yours, you are not entitled to it, handiti ka you are not entitled to it usvika wapedza kubhadhara mari. Saka 30,000 iri kuraiza 3 bedroomed house, ndo mari ye30,000. Pane vakanga vakubvunza kuti muchatisira magiza here guys. Imba uri kuvakirwa imba neroof, zvemafinishings emukati guys 30,000 haizokwana. Ungabva waisirwa magiza pa 30,000 nemachichi, kana wasarawa nechenji ndiwo wakuchimhanya-mhanya, handiti wakuchimhanya-mhanya kuti ndida chigiza changu chijakuze, ndikuda kitchen yakaita so, but ivo vari kukuvakirai imba, mudhuri wakakosha, handiti mudhuri wakakosha ndo wauri kuvakirwa zvaizvozvizvi. Saka uri kuvakirwa imba, roofing, windows, doors, zvekuzoti mukati uri kuisei is now your own. So 30,000 is 3 bedroomed. What do we mean when we say 3 bedroomed? We mean 7 rooms. Ayangofana imba yandinogara inoi. This one is a 1, 2, 3 bedrooms. Anditi kukura kwayo ndo zvakangoita imba yangu iyo imba yangu ino yangu inoi ndo imba yaunokwanisa kuvakirwa negrey homes. Yes Tira, the house will be tiled. Yes, uri kuisirwa matiles pa 30,000 ipapo. Pane mwe bvunza wada kubvunza futi ndipindure sati ndadzima. And what if you have no surviving relatives that can take over the payments when you die and you have children under 18? What happens? Children under 18 unovanyoresa still, they have to know. And it is zokuzoti mafittings chisineine kuvakirwa kwawaitirwa, wavakirwa imba yapera. So toda kuti mupinde muchinzwisisa, handiti everything mupinde muchinyatso understand ndiri kupinda pazvinhu zvakadai. Handiti guys, saka totamba later daga inembaita zvevideo shoot muve nezo rakanaka. Vakana masters vese I appreciate. Ndezvako I have to cut the life because pane zvandoda kuti ndiite then ndozorara, handimaibata. Saka ndikaramba ndakangopressa live inoi handichatoiti zvandoda kuita, ndoda mboona kuti vabereki vangu, handiti. Saka muswere zvakanaka guys. Love you, God bless you, have yourself a good day, bye. Kune vada kunzwisisa, you call me or you WhatsApp on my number or you go kuma offices at Grey Homes ariko ku Milton Park, then moenda ikoko mononzwa zvizere. Muswere zvakanaka guys. I have to go, I have things to do and I have a nap to take. I want to sleep.